Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, inini muchanditi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Nhau yandounza pano inhau yababa vangu. Hatichaziviwo kuti toita sei nababa. Baba vangu mukoma ivo vari kuti nguva yavo yekuti vange vachifa hanzi yakasokwana kudhara. Ivo baba vachitaura vanoti he was supposed to die, this is about 10 years ago, ndipo pavaifanira kuti dai vakafa, but havana kufa nekuda kwekuti baba vangu ivo vanoti vakaita mhiko dzavakaita hanzi mainge muri mugore ra1987, ndokusaka baba vasiri kufa. Saka baba vangu ivo mukoma vakarwa hondo. Saka vari kuhondo ikoko vanoti vakadya nyama yemunhu. Munhu uyu hanzi vakamuuraya ivo nechikwata chavo kwavainge vari. Hanzi vainge vakombwa nemasoja mabhunu echirungu. Saka vakombiwa kudaro hanzi vainge vari mugomo. Vainge vasingakwanisi kana kuburuka mugomo imomo kuti vange vachitsvaka zvokudya. Hanzi nerimwe zuva baba vangu nevamwe vavo vari vaviri hanzi vakapiwa misheni yekuti vange vachiburuka mugomo, kuti vange vachienda kunocheka kuti masoja ainge achiri akavakomba here, uye zvekare kuti vange vachitsvaka nzira yekuti vangatiza nayo sei mugomo wainge uri usiku. Saka vanoti ivo vakasangana neumwe murume uyu vanoti ainge ari wechirudzi, ari wekuMalawi. Saka iye ainge ari mufudzi wemombe wemuvhileji imomo. Zvino ainge arasa mombe dzake, ndizo dzaainge achitsvaka. Vakabva vamubata murume iyeye. Hanzi vakamutora vakakwidza naye mugomo vakaenda naye kubako uko kwacho kwainge kuine mukuru wavo. Saka hanzi vakanga vamurova zvakaipisisa murume uyu, sezvo ainge asina kutaura zvainge zvichinzwika. Vakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge atumwa nemabhunu kuti ange achizotsvaka kuti vainge vari nechipapi chaipo uye zvikare nekuti vainge vari vangani. Pavakaona kuti murume uyu vainge vamurova vakamukuvadza, zvino pavakati ange achienda vakaona kuti hakuna kure kwaaikwanisa kuenda. Vanoti hanzi pane umwe mucomrade wavainge vainaye akangoita sekunge ainge agarwa neshavi. Hanzi akangojamba kubva paainge akagara ndokubva amhanya akaenda akanobaya murume uya wechirudzi nebanga pamwoyo apa. Vanoti ivo hanzi akaramba achingomubaya murume iyeye kudzamara azomudzura mwoyo, akabva atanga kudya mwoyo wemurume uya achiri mumbishi. Ndokubva vachizomucheka mapisi vakamubika vakamudya. Vanoti vakagocha nekugocha nyama yake kuzosvika vachizokwanisa kutiza kubva mugomo imomo. Ivo baba vanoti dai vasina kuuraya murume iyeye vangadai vakaziya vose nenzara. Vamwe vavo vakazouya vakatanga kuvabatsira vachirwa nevarungu vaya zvekuti vainge vava kutoda kutokomba varungu vakatanga kurwidzana nevamwe vavo vavainge vauya. Ivo vakabva vachizowana mukana wekuti vange vachitiza. Saka izvi zvakaitika panguva yehondo. Yakati yapera hondo, baba vangu vanoti vakaramba vachingomuona murume uyu achiuya kwavari. Baba vangu vakazoenda kun'anga. Vanoti vakatanga kuenda kun'anga muri mugore ra1986, gore rainge rava kuda kunopera. Vasvika kun'anga kuya, baba vanoti vakabva vachizoudzwa nen'anga yacho yavainge vashanyira vakanzi, iwe murume, iwe ndiwe uri kungogara uchingoona chipoko chemurume uyo wamakauraya mukamudya panguva yehondo. Hauzvizivi here kuti vamwe vako
avo vawakaita navo zvinhu zvakaipa kudai, so ivo vakatoenda kun'anga vari pamwe chete. Sezvo vasina kukuudza, vaenda kun'anga vakabva vati mhepo yemufi inofanira kuti inge ichizongoteverera iwewe nedzinza rako. Baba vangu ivo vanoti vakabva vachizobvunza n'anga iya vakati zvinondoita sei, sezvo vamwe vangu ivo vakatogadzira nechekare vakandigadzira kuti ndinge ndichizoramba ndichingotevererwa nemhepo yemufi uyu watakauraya tikadya. Saka baba vangu vanoti vakabva vachizoudzwa kuti kana kuri kuti vanenge vasingadi kuti mhepo yemufi inge ichizoramba ichizovateverera, vaifanira kuti vange vachizotengesera n'anga iyi mumvuri. N'anga iyi yainge iri yekuZambia. Yakati iyo kune umwe murume uyo wekuTanzania uyo ainge achida chikwambo, saka chikwambo ichi chaainge achida pane zvose izvo zvaainge akatengeserwa nen'anga yacho iyoyo. Hanzi zvikwambo izvi zvaiti kana akaenda nazvo kuTanzania ikoko, zvino zvaichizodzoka zvichichema zvichiti mukadzi wake anogara achinamata, hatisi kukwanisa kuti tinge tichidya sadza, zvichireva izvo kuti pamba pacho panenge pachipisa. Saka vakabva vachizotengesera n'anga yacho iyoyo mumvuri wavo. Baba vangu havatorina mumvuri, kunyangwe vakarara pasi mukomanashi vanenge vasitorina mumvuri, asi dzimwe nguva ivo baba vanoti hanzi mumvuri wavo vanouona, but pavanouona mumvuri wavo hanzi vanongouona kumadziro. Vakarara hanzi mumvuri wavo iwo unenge wakatoita sekunge vanenge vakamira. Baba vangu vari kurwara, vari kuti vakaita mhiko idzi, hanzi kuvillage kwacho kwainge kuchigara n'anga iyoyo, hanzi vakaenda pane umwe muti wemusasa ndopavakanoitira mhiko dzacho. Vari kurwara uye zvekare kurwara kwose kwavari kuita, kana kuri kunzi vanenge vachifanira kuti vange vachifa mumuri, pane anobva achizotorwa nemweya werufu, nekuti ivo baba vanoti vakaudzwa nen'anga yacho iyoyo kuti nguva yako kana yakwana uri kufanira kuti unge uchizodzoka pano. Asi ivo baba vanoti havana kukwanisa kuzodzokera kuya. Baba kana tikavabvunza kuti saka n'anga yacho yamuri kuti ndeye kuZambia, kunoku kuZimbabwe munhu uyo ainge akavakira kupi? Baba vanongoti handizivi. Zvino hatichazivi kuti ichokwadi here kana kuti kwete, asi zvimwe zvose zvavanotaura ichokwadi mukoma. Last year baba vangu vakapotswa nerufu, then rufu rukabva rwachizotitorera imwe cousin brother yedu uyo akashaika ainge ari kuAmerica, akaita accident mukoma. Zvinhu zvakashamisa vanhu vakawanda nekuti maitikiro akaita accident yacho hakuna kana akakwanisa kunzwisisa. Hanzvadzi yangu yainge ichidhiraivha, ainge ari ega mumotikari, motikari yake mukoma yakangobuda muroad ikatonorova muti akatofira pasport. But ivo vakati vachinotarisa vanoti ivo motikari yehanzvadzi yangu yainge isingatombomhanye, hanzi kuda ainge achitofamba zvekuma 50 kilometers or so per hour or less than, but akaenda akanobondera pamuti akatofa. Apa motikari yainge achifamba nayo ndeaya mazimotikari ekuAmerica anenge achitoita sekunge matraki but iri motikari, zvekuti munhu ungabva wanzi wakaenda ukanorovera pamuti wobva wafa. Apa ainge asina kana mainjuries zvachose. Saka ndo zvakaitika apo baba pavainge vachifanira kuti vange vachizofa ende vakapotswa nemweya werufu. Saka rufu runoti kana rukauya kwavari ruchida kuzovatora, kana kuri kunzi ivo kana vakaramba kufa, because ivo vanoti hanzi vanotiona ngerozi yacho, hanzi ngerozi iyi ndeye black iyo inouya ichida kuuya kuzovatora. Hanzi ndinoramba ini. Tinovabvunza kuti kosei muchiramba? Vanoti nekuda kwekuti pane vanhu vanenge vakandimirira, hanzi vanhu ava vanenge vachida kuzonetsana neni, saka ndinenge ndichitya ngirozi iyi pairi kuuya ichida kuzonditora, manje ndinobva ndazoramba. Saka ngirozi iyi haikwanisi kuti inge ichidzokera isina wayakabata, saka mumhuri inobva yachizongosarudza chero ani zvake. Ndo zviri kuitikawo kwatiri, zvekuti tava kungorarama tichingotya kuti zvino mweya uyu werufu uchatishanyira rini zvekare.
apa tinotya kuti zvino kana baba kana kuri kunzi vakapotswa nemweya wacho werufu, zvino achafa ndiani? Seni zvangu mukoma, mwoyo wangu hei unorwadza. Kana kuri kunzi ndikatorwa nguva yangu isati yakwana, handingazorori murugare. Kana ivo baba ndichanetsana navo, sezvo vachete hanzi vakamirirwa nevamwe vanhu avo vakafa pachinzvimbo chavo. Hanzi vanhu vose ivavo vakafa apo painge pachifana kuti baba vange vachizofa, hanzi vakavamirira. Neniwo kana kuri kunzi ndikavafira baba, ini ndinonetsana navo kusvika kumagumo kwenguva, nekuti ndinoti kana ndikafunga vana vangu ndinenge ndichiti saka kana ndikafa vana vangu vachazosara vachizochengetwa nani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ivo vanoti baba vavo vari kuti hanzi ngirozi iyi inouya iri ngirozi yerufu, hanzi anenge ari wechikadzi, ari mutema, asi hanzi anenge akapfeka magemenzi eblack. Vanoti asi anenge aine mapapiro anenge achipenya ari ewhite. Hanzi vanobva varamba kuenda nayo ngirozi nekuda kwekuti hanzi vanenge vakamirirwa nevanhu vose avo vakafa pachinzvimbo chekuti ivo vangadai vakafa. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizabei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini wanti ni mwana wangu uyu musikana handisi kukwanisa kuti ndinge ndichimuregerera even though asina kunditadzira. Zvakaitika mukomana chindezvo kudai so. Ininiwo ndakabatwa chibharo nemunin'ina wemurume wangu. Izvi zvakaitika kudhara, saka akandibata chibharo, andibata chibharo kudaro. Mukomana she ndokubva ndabatira pamuviri nekuda kwekuti ndeinge ndisingadi kuparadzanisa mukoma nemunin'ina. Ndo pandakabva ndachizoramba ndakanyarara, ndikabva ndachizongoudza murume kuti ndainge ndabatira pamuviri. Murume wangu haana kutozviziva kuti nhumbu yacho yainge isiri yake, yainge iri nhumbu yandainge ndapiwa nemunin'ina wake. Saka ndainge ndichigara kumusha. Pandakaona kuti ndainge ndashata, mukomana acho ndakakumbira vamwene vangu mari, but vamwene vangu vakazoshayika zvavo, but I think kuti vainge vachizviziva nekuti zuva iro randakabatwa chibharo vamwene vangu vakandidaidza ndokubva vangotanga kuchema vakandihaga. Zvinova zviri zvinhu zvakatongondinetsawo mumwoyo mangu kuti sei vainge vachichema vakandihaga. Saka kunyange ipapo pandainge ndiine pamuviri vainge vasingadi kuti ndinge ndichiita kana mabasa epamba, vachiti unozokuvara muroora wangu. Saka pamunini ava vaita sekunge ivo vainge vachitorwara nechirwere chepfungwa. Pamunini vakasvika pakufa vasina kana kumboroora, but mwana vakandipa mwana. Saka ndinongofungidzira kuti zvimwe kuda vamwene vangu vainge vachizviziva kuti ndo zvainge zvaitika. Saka mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndashata, ndakakumbira vamwene vangu mari, vakandipa mari yekuti ndinge ndichienda kunoona murume. Ndikarara nemurume, ndikadzoka kumusha, ndikazovaudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Akafara, ndikazvara mwana wangu musikana, akamutumidza zita raamai vake. Saka nhau iripo ndeyekuti mwana uyu ini handikwanisi kuti ndinge ndichimuda. Handizivi kuti ndingazvifambisawo sei kuti mwana wangu ndinge ndichikwanisa kumuda. Ndakamuvenga pavana vangu vose avo vandiinavo, ndinomusarudza. Iye zvinotomunetsawo mupfungwa dzake kuti sei amai vachiita sekunge vasingandifarire. Ndiyo nyaya yacho iyoyo mukoma, yekuti ini handikwanisi kuti ndige ndichimuda nekuda kwekuti ndakabatwa chibharo. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu, uye zvekare ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section zuva nezuva. Ndinogara ndingori pamabvi angu ndichikumbira Mwari kuti vange vachindiregerera nekuti mwana wangu ndakamuvenga. Ndinorangarira kuti apo paainge ari form 3 ndakaisa case pamusoro
peupenyu hwake ndikati iri ndikuda kuti ringe richizofoira O level parichanyora. This was when she was in form 3. Saka after that mukoma ndipo paakabva achizofoira apa ainge ari mwana ainge achigona stareke kuchikoro kunyangwe grade 7 yake mukoma nashe akapasa zvisingaite, but soon after that mukoma ndaimuti ange achizofoira zvechokwadi akafoira. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu hanzi ndakakesa mwana wangu. Let us try to speak with her in the comment section. Maybe you can reverse that case mova mupa mwana wenyu ma blessings embereki. Maybe the case will go away. Hanzi I even cased kuti anofanira kuti ange achizofa asina mwana. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzi unenge wakaisawo macases pamusoro peupenyu hwevana vako kana kuti hama dzako kana kuti anyone, you can bring your story to my inbox, then ndobva ndachizoiverenga panapa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zuva iro ratakaviga gogo vangu takanzi taifanira kuti tinge tichinotengesa hembe dzavo. Hembe idzi dzemumabhero kungodzida zvedu, but hembe dzemumabhero dzinouya dzakatakura zvakawanda. Gogo vangu vainge vari munhu ainge aine mari, saka vamwe vana tete vedu vari kumhiri kwemakungwa, zvekare nemamwe masisters angu nemacousin sisters nemabrothers vazhinji vacho vava kumhiri kwemakungwa. Neniwo nemudzimai wangu tinokwanisa kuenda kumhiri kwemakungwa anytime soon. Saka gogo vangu vaichengetwa nemadzitete edu zvekare nedzimwe hama dziri kumhiri kwemakungwa. Gogo vangu ivo vainge vari n'anga, but vakati vava kurwara gogo vangu vakadaidza mudzimai wangu because vainge vachida kumupa uroyi hwavo. Mudzimai akauya kwandiri akati kwete handikwanisi. Saka vatete vamwe vakuru vari kuUK vakabva vatanga kupopota. Vatete ava mukoma vakabva vandituka vakanditi iwewe ndiwe waudza mukadzi wako kuti ange achiramba kuita zvaari kunzi ange achiita namamaka iwe, arifanira kuti ange achidzokera ikoko. Saka madzitete edu ava mukoma ndivo vanototibatsira mukurarama. Mudzimai wangu akaenda ane zvaakapiwa zvimwe zvandisingakwanise kuti ndinge ndichizvitaura pamhepo. Saka mushure mekunge gogo vashaika madzitete edu ose akakoromoka achibva kumhiri kwemakungwa nehama dzose dziri kunze kwenyika. Painge pakawanda vanhu tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitora hembe dzose dzagogo. Gogo vainge vaine hembe mukomanashe dzinodhura. Hembe idzi takanzi taifanira kuti tinge tichidzitengesa. Mukomanashe hembe idzi takanodzihodhisera vanhu vaya vanoita zvekutengesa hembe dzemumabhero. Havana kana anything chavakambotibvunza kuti saka hembe idzi madzitora kupi, ndedzani, uye zvekare muridzi wacho ari kupi. Takangovahodhesera hembe idzodzo necheap price mukoma. Vanhu vagoti votanga kudzitenga kumupedza nhamo tichitoripo mukomanashe, because idzi dzainge dziri hembe dzimwe dzavaitengerwa kubva kuna naTurkey, China. Madzitete angu aingoti kana kaenda kuvacation vaitotengera gogo hembe dzinodhura dzedza dzinotengeswa mumabhotiki. Takatarisa mukoma taitoona vanhu vachitoita zvekutorwira hembe dziya apa. Hembe idzi dzimwe dzacho dzinenge dzichitokosta zvekuma1000 kana kuti kuma$2000 US apa dzainge dzava mubhero zvino. Saka vanhu chavasina kuziva ndechekuti ivo gogo sezvo ivo vainge vaine zvivi zvavo uye zvekare nezvimwe zvinhu zvavainge vachishandisa, saka pane zvimwe zvatainge tichinzi tinofanira kuti tinge tichirasirira. Saka ipapo patakaenda nehembe dzagogo kumupedza nhamo ndokutonorasirira kwatakaita zvimwe zvinhu like zvikwambo, mweya yevamwe vanhu vavainge vasina dzinza navo
avo vavakauraya. So people, they just need to be careful. Hembe dzemumabhero idzi kungodzitenga uye zvekare kungodzifarira zvenyu, but yei hembe idzi dzinouya nezvadzinenge dzakatakura. Seavo vakatenga hembe dzagogo vangu ndinovanzwira tsitsi ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi kunyange madzitete avo kwavari kuUK hanzi basa ndiroro ravanongoita rekuroya. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.